Rackets. Mangwanani akanaka vazukuru vangu. Tasangana zvakare muchirongwa chedu chiya chesarura kids. Apo tiri kudzidzisana mutauro wedu wechishona. Nhasi tiri kudzidza kuvaka mazwi. Muchirungu tine masyllables 26 A to Z. Asi muchishona tinonyanya kushandisa masyllables 17 kana tichishandisa mazwi maviri chete, consonant plus a vowel. Mavowels edu haachinji. Mavowels edu anoramba ari a, e, I, O, U. Nguva yose hazvichinji. Saka tisati tavaka mazwi, tofanirwa kutanga tambodzidza mazwi anoita kuti tikwanise kuzovaka izwi hombe. Saka nhasi toda kumbotanga nemasyllables. Masyllables edu anoti a, e, I, O, U. Ba, be, bi, bo, bu. Da, de, di, do, du. Fa, fe, fi, fo, fu. Ga, ge, gi, go, gu. Ha, he, hi, ho, hu. Ja, je, ji, jo, ju. Ka, ke, ki, ko, ku. Ma, me, mi, mo, mu. Na, ne, ni, no, nu. Pa, pe, pi, po, pu. Sa, se, si, so, su. Ta, te, ti, to, tu. Va, ve, vi, vo, vu. Ya, ye, yi, yo, yu. Za, ze, zi, zo, zu. Saka ngatichivakai mazwi manje. Takuziya masyllables. Saka tinoti ba plus ba equals baba, father. A plus ma plus I equals amai, mother. Va plus na equals vana. Ga plus ra equals gara, sit. Za plus ru plus ra equals zarura, open. Ta plus
Ra equals tara, tarmac. Pa plus si equals pasi, down. Ta plus ma equals tama, leave. Fe plus ma equals fema, breathe. Ku plus na plus ka equals kunaka, sweet or beautiful or pretty. Po plus to equals poto, pot. Sa plus ra plus I, sarai. Goodbye. Va plus ta equals vata, sleep. Ye plus u plus ka equals ye uka. Remember, za plus ra equals zara, full. To plus ra equals Torah, take. Da plus da equals dada, proud. Zu plus va equals zuva, sun. Za plus I equals zai, egg. Z plus Z equals zizi, owl. Saka nhasi tadzidza kuvaka mazwi. Ndinoda kuti mugoedzawo kushandisa masyllables atadzidza aya pakutanga kwechirongwa chino, kuti ugoedzawo kuvaka ako mazwi, vaka akawanda, tigoona kuti zvinosvika papi. Tatenda nekuteerera. Thank you.